pane nyaya yemaheavenly teams nemaheavenly political parties. Hatichazoti kudenga kwakuitwa zvematongerwo enyika here, kudenga kwakuitwa zvekutamba bhora here, hatichanyatsoziva bhosi ndambonzwa angu kuchitaurwa nyaya yekuti Real Madrid ndoizvezvi inenge heavenly team. Ini handinyatsosapota hangu bhora, but chimbonyatsotiudze zvikufamba sei. Alright, zvazvinoita ndezvekuti politics begins in heaven. The author of politics is God. They choose our leaders, David, Eva, Solomon, Pinda. So the author of politics is God. And leaders are chosen by God. Leaders are chosen by God and removed by God. Leaders ndo vachukarita politics. Saka anochoose varikuita politics. So politics begins in heaven. And dzinototanga politics dzinoitwa drafted in heaven. Dzozomanifesta panyika. And saka politics dzototangira kudenga. And dzototangira kudenga politics dzozomanifesta pano. So tinati ma political teams, nema political parties, nema political athletes. And let me explain stage by stage. Let us start by the political party. Leaders are chosen by God and removed by God. And so mu Zimbabwe tinenge chiti party nenge chitonga. And I cannot say it by name. Ndika party nenge chitonga panguva iyo ndo inenge the political party boss ndo yachooswa. The reason yataka zviitira izvo, people are dying young. Ndika vanhu muri kufa muri very young. Ndika nenyaya dzemastress. So takasvika patakagara pasi pana ndiri kudenga prophet God and Christ in one verse. Ndika kuti aiwazve vanhu vari kufa young. Ndika vari kurawa nemagm acho ari kuuya izvi huku dzekunongonzi ma 2 weeks kana kuti ma 6 weeks mafidha. Ndika yatova huku ari machemicals. Ndika chibage che 1 week chatova chibaga. Ndika vobva vati mastress. Ndika havana mari havana chiyo. Ndika no toita sei kuti so that we relieve them. Ndika ndo patakabva tati no ngavashandise system, but system iyi ndakaishandisa kubva kudhara inini. Inini handisapoti any party iri kutonga ndiye ndosapota. As the Bible says, submit to the authorities. Iri kutonga izvo zvemuZimbabwe ndiye ndiri kusapota. Ndikaenda kuAmerica iri kutonga the Democrats ndiye ndiri kusapota. Ndikaenda kuUK vari kutonga nditika that's the consecutive ndobva ndatosapota. Vari kuenda akawina kuAustralia the new prime minister takutodi kuCanada ndiye. Saka handisapoti any party. Nditika ndosapota iripo panguva iri kutonga ndo the heavily political party yakachuzwa naMwari. Supported that hauna stress kuzoti varume party yazoruza my elections. Saka tikutry kuti vanhu musaita stress andika so that you focus with your life, because tikuona kuti nyaya dzemaparty dzivanhu muri kuita stress zvakanyanya kuti dai party yangu yatonga dai leader wangu atonga ndika. Saka worldwide tikuti ma political parties iri kutonga muZimbabwe, that's the current political heavily party yakaiswa naMwari. Ndika kuAmerica ndo the currently heavily political party iri kutonga kuAmerica. Saka it's not about muZimbabwe, nyika dzese South Africa ANC iri kutonga ndika ndo our current political party. Vanhu vari South Africa Sapotai ANC, vari muZimbabwe Sapotai yacho iripo ndika pachizopinda futi imwe Sapotai iripo ndika saka that is the zvatiri kuti ndo inonzi the heavily political party ndika, and we do without bias so that amuiti stress ndika. Let us go to the soccer now ndika because pataurika nyaya yema Real Madrid pakataurika nyaya yechi zvakare ndika. So nyaya kuti vanhu vasaita stress andidika tiri kuti vanhu supportai ma heavily teams nema heavily political parties so that amuiti stress so that amuondi. Vamwe vanhu muri kuona nyaya dzema stress andidika Real Madrid yaro Arsenal yaro andidika then vakutanga kuchema vari mudzimba uchakwanisa kuchengeta mhuri aiwa kusina zvinhu zvakadaro tauya ne the heavily order andidika. Ini ndo zvandiri inini andidika ndakagara ndazvita kudhara inini andidika ndingangoti ndichikura ndakamboda umbojoina zvepolitics ngoti one ngosapota pandazonzi buda ndobva ndachitanga kusapota the heavily political party. Ndo zvandiri kuteka kuti ndakana stress andidika whether muZimbabwe my elections aitwa yawina yacho ndozati ndo party yedu iyo andidika takutomhanya naye andidika wapinda mutungamiri submit to the authorities takutomhanya neparty iyo andidika kana ichirwa chigumwe kana ichirwa chika kana ichitsika pasi takutoita izvozvo toita zviripo andidika. Saka kuma teams manya andidika inini I grew up supporting Shaban Mine because I grew up in Shaban Mine andidika that was our team andidika tegara kwainzi kuchinda heights andiyainzi chinda boys andidika kuma deal emuzvishavane ainzi chinda heights kwakanaka very beautiful tegara nevarungu isusu andidika ikoko andidika kuchinda heights. So tiri kuchinda heights andidika tisita tiri vari veShaban Mine andidika ndapinda mahara maground mese taita chiza andidika then ndaita uma stress Shaban Mine yaro watochema andidika muna chamungandiudza pane zvebhora. I was a strong supporter a strong supporter webhora chaiko. Then I support Arsenal zvokuti temena Patrick Vieira andidika vana Lundbeck andidika vana Ngwako Kanu andidika dzese ndoziva even
vamwe vanhu vatoziva nditika so ndaiti Shabani Maine karohwa ndochema stereka kana tasine karohwa ndochema stereka nditika Mwari ukanditi but uri muheavenly army chidai mba ndadzidziswa the trick yacho kuti zvinofambiswa se support the heavenly team inenge iripo so tiri kuti yakawina UEFA championship it's Real Madrid nditika icharamba iri the heavenly team kusvika panotambwa futi chi UEFA next year nditika yawina futi yakuti the heavenly team ndiyo yamakutosapota nditika kana muri English Premiership nditika Liverpool amenenge yakawina last year ndiyo yamakutosapota nditika Man City kawina gore rino ndoine yakawina nditika ndo the heavenly team ndata kutosapota iwe nditi awufuita stress awufuita zvachikuita mukadzi nekuti stress unoona baba vakata kurara kuita kupinda mujira vachitadza kutaura nemhuri itadza kufara bhodzi kudi saka tiri kuti ngatirege kusapota mateams especially the Christians nditika Sapotai yawina ini ndichopinda pepa nonzi pane final ka anakana basa neyawina ina nditote yatogowesa takutovara yatonzi yawina nareferee but takutocelebrate anakana stress kuti team yangu yadyiwa kana kuti party yangu yaluza hatina kana stress nditika because at the end nditika iwe uri kuzviitira stress party yawina apinda mutungamiriri ari kudya kumba kwake nditika ndiari kubhadharwa iwanzi kubhadharwa nditika iwe wakuita stress nditika vanhu uyaone gore rino nditika ndiwakuita stress iye akutotonga nditika vawina World Cup yacho ndovakutofara vakutopiwa chimari pepe iwe wapiwa mari apo ungachijamba nditi mhuri mangwana kuti toda chingwa patepo nditi auna kana mari kupa mhuri chingwa chaiyo but waisapota nezuru dai mateams acho achiti mapedza kusapota ipape kana dhimbare yenya nditika dhimbare ekepekepeke nditi Highlanders nditika vachikupai mari avana zvanokupaya nditika vanokubhadharisa kuti mupinde vanotokutorirai futi mari nditi kuti mupinde kunovaona nditika ivo nevakutoita regime you're getting poor wakutoita stress utadza kushanda saka support the heavenly teams support the heavenly athletes nditika tiri kuita zvemaolympics paipai nditika vawina makutocelebrata nevavo usazvipa stress ukadaro you shall stay free from stress so ndo yatiri kuti maheavenly teams saka handisapoti Real Madrid iteam yangu wina this year tiri kutoisapota next year payo takutomhanya neimwe futi haisinomhanya neiripo handitika ndikataura neShabani yangu Maine ndakaisiya iko zvino inotori kuD1 handitika asina haina zvairi kutomboita nditika ndikada kutomboti ndimbochinjira kuBarcelona kana kuti vari mendozoita stress iko zvino haisina Messi Barcelona haisi kutombotamba zvine musoro handitika ndingada ndatoa futi neStress saka Mwari vakandidzidzisa kuti yawe isusu uya kumaheavenly teams edu atinenge because Mwari ndowanochuza team inowina yebhora inenge yanzi naMwari iwina nditika nothing happens on earth chisina approval yaMwari nditika whether patiri kutonga muZimbabwe kuSouth Africa kana kuAmerica nditika ini ndinoramba chinhu chinonzi democracy nditika whether paitwa military coup paitwa rigging elections nditika kana kuti paitwa prophet muchiramba democracy alright because democracy vanhu ndiye munovhota izoti pazvanoti pakaitwa military coup America inobva yaiti masanctions anditika hakuna chinhu sanction because kuti zviitike patika military coup iyoyo anditika Mwari has authorized anditika muvhote maelections ida muda akadaro God has approved kuti ndomuleader because you are like corresponding zviri kudiwa neheaven anditika saka mwana pachinzi army yapindira pa especially I am the army so I will always support the army zvapana pangarika kusupporta because maarmy acho ari panyika ndedu anditika we supported them anditika saka whether mutungamiri apinda nerigging kana kuti mutungamiri apinda nemilitary coup kana kuti mutungamiri apinda nemaelections hatinei nazvo takutotsapota taandei vameri nezviripo ipapo kana atadzawo azobviswawo takutoenda kune zvimwe saka ndo zvatiri kuti maChristians musazvinetsa nenyaya dzepolitics musazvinetsa nenyaya dzebhora idzi musazvinetsa nezvokuti ningidai awina ningidai atonga munhu yakawina kana akawina bhora anesa mari mupoketi make mhuri yake yakurarama yoramba chingosapota 2 years 5 years dzinopera tonzi line kuti romatiro chipfeka chiticho ndicho chakanzi ameno Karen Benzema iri kana kuti Lionel Messi ameno PSG chicha uri mpuwa zvinazvo zvinokuwedzera muupenyu hwako so support the heavenly teams ndozvandoita hatina na stress especially mangaita mufundisi indaenda kubhora zvisingaiti kuShabani Maine bvunzai vanhu usawani kumaglass ndaigara ndiri ikweni unaenda noVelvet aina nebhazi reMaine isusu anditika even I worked at Mimosa yakunzi FC Platinum yanditika ichitanga yatisaito vanhu vachitoramba bhora kuti asoda anotamba bhozi yaitora mabhuza tiri kuditu Mimosa Mining Company yainzi Mimosa FC kudhara yaisati yanzi FC Platinum anditika ndikada kumboenda kutimu yangu ndikati aiwa Mwari wakandita muranda wangu chisiya so maSundays ndaitonetsana even kuchechi ndichiri abrother kunana AFM anditika because ndaiti Sunday pepe ndiri muchechi andika tatadza kugarisika vari muchiona yava 1 2 nchiti pastor ngwakurudza kuparidza toenda kumaglass kuti tinoona Shabani tetekatomira madhezi aita vana Max Ruza vana Ziguru vana Shadrack Malunga veShabani Maine anditika vana Albert Alia Mpano I know thy soccer guys anditika ndaitomboro mazviri zvandikabuda mazviri anditika saka taisupporta team tichoenda kuground tichidizwa kuti muchechi ndatadza kugarisika ndichita
ndicharwa mufundisi kuti pedza kuparidza timhanye kubhora nditika hausisiri upenyu usvika mangarazo ndichisiyana nazvo saka zvino chechi ndokunasvika kana kuma 3-4 ndichiita nditika saka ndatazoenda kuground saka zvinetsa apo da mucheche kuda mboterera paredhi kana tora let me catch it live semuzimbabwe bhora haricharipoti kudhara isusu taiti even kana ndisinoenda kuground waibata bhora paredhiyo 1 yainzi redhiyo 1 yakunzi sport fm nditika vaibroadcasta nditika patiko zvino havachanyanyi kubroadcasta wamboita stress wambonotenga chimechirona zviro zvakafamba sei nditika munanenge nestress kuti zviro zvakamufamba sei kuti aiwa ndakazvisiya ini nemiwo zvisiyewe ndikukuti Paul anoti follow me as I follow Christ ndikukuti ezvino ndikuita ini handtori nobhozi ndakatozvisiya ndatoita zvinondipa stress handitika ende hazvinipiri chugamba mangu ndakutoita zvekuparidza ndapedza